havataure naamai vangu vakandibereka. Baba vakafona ndiri kuHarare kumba kwedu kuna amai vangu. Vakati amai vako vari padhuze. Ndikati vari padhuze. Zvakanzi vape foni ndoda kutaura navo. Ndakafungidzira kuti vova nezvavari kuda kutaura namama. Ndobva ndaisa foni palaudi. Zvakanzi amai vako unozviziva here kuti ihure ndo vakakudzidzisa kuhura. Amai vako muroyi, handidi kuvaona zvachose muupenyu hwangu. Pamusoro ndakafundirawo murume wangu dare kuti andibudire pachena. Majoki, andibudire pachena nenzimai wenyu. Zore baiwa. Ndofunza kuti pachena pakabudirwa nepei. Tukiri kuwada yonda uchada. Ina ndinakuramba madzimai. Ndakatoona kumba wangu kusina na chinhu. Atakora zvinhu zvese abva kumba. Kumba kwaakabva nechinhu. Kune zvitoto vari kuda kupusha musika Hatizungisa kutaura. Amajoki, makasvika pamba penyu mukaona amai havasipo. Makabodiki. Ndakatuma asiku kanokumba kwawo. Kutaura kuzisati zvaro. Kuti mwana abva kumba kwangu. Atakora zvinhu zvese. Chaakasiya kumba kwangu ihembe dzangu chete chete. Havana kunge mane tsanana, kunge kana maita sei. Amai. Pamusoro baba ava ndingakuti ndane 17 years ndichigara navo. Baba ava munzwa unobayira mundoyo. Kuti nii ndizorongedza ndizoenda. Baba ava ane 2 years. Havataure naamai vangu vakandibereka. Baba ava vakafona ndiri kuHarare kumba kwedu kuna amai vangu. Vakati amai vako vari padhuze. Ndikati vari padhuze. Zvakanzi vape foni ndoda kutaura navo. Ndakafungidzira kuti vova nezvavari kuda kutaura namama. Ndobva ndaisa foni palaudi. Zvakanzi amai vako unozviziva here kuti ihure ndo vakakudzidzisa kuhura. Amai vako muroyi, handidi kuvaona zvachose muupenyu hwangu. Ndinogona kutoti zvinhu zvavaidya vachigara kumba kwangu tiri muCovid vandidzosere mariyo. Ndichibva ndadzoka ndabva tagara pamba. Tagara. Ndaingoti ndakaenda kuna mama. Mama vanenge vachingonditi, iwe murume wako akandituka. Ndauya kuna mabi angu, baba Sandra, iwe wadi kuti tiende kuna mama. Unokumbira chi? Ruregerero. Ona amai vangu vari kugara vachingogunun'una. Amai vangu munhu akura. Amai vangu vane shuga vane BP. Nhasi unokanzi vadona vafa. Zvinongonzi ndiwe. Nekuti amai vangu vari kugara vaine chibumbu. Tagara ndiyo nyaya iri kungoramba ichingonetsa kuna mama. Ndobva ndakati baba Sandra, ini ndakuzoenda kumba kwedu. Ini ndikufungidzira kuti ndinganaenda kumba kwedu. Iwe uchanditeera kumba kwedu. Ouya ukumbira amai vangu ruregerero. Todzokera unogara kuti kumba kwedu. Ava vakandipindura kuti kana wakuenda kumba kwenyu takura zvinhu zvako. Nekuti pauchadzoka uchasvika uchintaura ndashaya poto, ndashaya gumbezi. Saka unogara watakura zvinhu zvako. Kana wakudzoka unodzoka nazvo nekuti handina kukudzinga. Ndobva ndaenda kumba kwekwe. Ndakagara 6 weeks. Ava ndakana kufona, ava ndakana kuteera. Kusvika vana vechikoro vauda kuvhura. Ndobva ndakadzoka kuno kuti vana vechikoro vauda kuvhura. Ndoita sei nevana ava ndataura nana baba vangu zvikanzi enda kumba kwavo. Ndobva ndakasvika kumba kwekwe kwaiswa maroja. Iye asiya 1 room yaari kugara iye anorara nemwana wake ari form 4 akapedza chikoro nemuzukuru wake ari form 2. Ndodaro ichisu topinda pai nevana vave vandauya navo kuti vaende shuka. Ndakada kusiya vana vacho, vana vanosara vachigara pari. Ndobva ndadzokera nevana vave. Saka inini kusateera kwasina kuita kana kufona. Ndakaona kuti mumwe wangu haana basa neni. Ndosaka ndakakwira padare ndichiti ini ndoda kubudirwa pachena. Nekuti dai akanga ari munhu ane basa neni aifanira kuteera kuti auye akumbire ruregerero todzoka kumba kwedu. Yatende panyaya yeutano nokubva makaita pamba nenyaya yekuti murume nyanga atadzira amai ipapo makatadza. Maifana kuti imini mukwire dare muchikwira murume wenyu kuti zvona akatuka amai vangu. Vanofanira kuti amai vakwire mukwasha kuti ndakatungwa nemukwasha. Saka pamubve kututa zvinhu mimi muchienda kumusha kwenyu ipapo makatadza. Amajoki zvekutaurwa nemukadzi kuti makatuka amai vemukadzi murikuzviziva here? Murikuzvitenda here? Handisi kuzvitenda. Amajoki. Mwana masho mashosha mulira so. Anenge ari yaiti mupungei.
but maitira munozozviita vanhu vanobata kuti imumoyo there's something chinichi asi zvanga zvambonyanyaite sei kuti azofona achidaro mamai mune zvakanaka here kuna amai nyaya yedu yatikatombopinda mudare pandikabva ikoko pandikaenda kumba kwaharare kuti wopa akafona achidaro ende kuti ndizozobva kuti ndakanga ndakundeka muti chikapo pandinotengerwa nekukoma saka ndakaona kuti nyaya yacho haisikuita sei haisi kupera ende nyaya yandikutara yari kuti asikuiziva ndinasisi vangu varipo nanatete vangu nenyaya yavanotoiziva makutaura chokwadi chako mukadzi uri mumuda here ndakatoshamisiwa kupedzerwa nguva toda zvinhu zvinobatika mukateera here inini handina kukwira dare one handina kukwira dare muchitindoramba mukadzi iye ndiye atondikwira dare ndiye anofanira kundikutira pachii ndosaka tiri kukubvunza zvakwirira dare kuti iwewe mukadzi wangu ende muda asi handidi zvakati nezvakati nezvakati ndozoita munhu womurume mutadzirwa mukadzi handichada mukadzi ndoda mukadzi handida kumwaramba makatadzirwa chii nomukadzi uyu iye ndiye akatadzirwa kuti kutobva pandiri ndiye ari kuona iye ndiye akatadzirwa nhasi nekuti ndikana ndakatanisira ambuya vangu ndinofanira kunge dai kugara pandakaita padara panapa ndakagara ndichitongwa nambuya ko uyo anonditongesa nyaya kuti ndatadzira ambuya agona ipapo badida kuti majoke ani mataura kuti ndo good point handika but iwewe regera kuita yanzi mundove iye handiti unoramba uchisungira chekuti ucharwadza kuti cheti uchabuda hatidaro unozabuda nekuchatude iwewe kana une mapoints anenge achikubata handiti ibva wambobvira mukadzi achienda kana kutoteera ubva waisa munhu kuti taurire kuti ndabvusana parapa mukadzi ndei it once chimwe chinhu chiri kundinetsa panapa chekutaurwa nemukadzi pamberi pedare kuti kumba kwangu hakuna imbe kugara ndine mwana musikana akasiyirwa madhoti ariko kumba ari kugara pai kana pasina pekugara pamusoro achikuva vamweri muno vanogona kuti pupurira roja iroro kana risina kutoburiswa zve3-4 days akarombova kutaura kuti akatuma kumba kwedu asekuru akavatuma kuti endai munondiudzira ana atezvara vangu vekwachirere kuti mwana wenyu hasisiri maoko angu ava maoko enyu saka ndiri kuti ngavandikudirawo pachenu andinochangamiri pamusoro uyu nyaya iyi tichiona zvibisa vanzi varume kuvarume anamai vanamai nyaya iyi pachena inopera tumiza nangokura asi panana chanacho kuti vanhu makanyatsoongorora pamutu anapo imomba mauya kusikararame nawo makatopenga mumhara makatopenga mumakutosi pabandepa munokakupidza ngari mimba yavo saka ini chinjandima chekuti ndirakuudza mukomana nezvinokushamwari kuchona varume vese vagara pano vadzima chindedza navo zvimwe zvinhu varume zvizhinji isitotozvisiya zvakanoota sei kuti ukatosaku iwo namukadzi kumundao kuudza changamiri kuti chakaisa so pambarigara mutina kumba kwenyumata zvimuchina mberi kana usina skiri mundaraunda madharopo skiri neitwawo kuguroona vana vadzimai chete iye ndiye anoraite ekuudza dare kuti anoda inini ndiye akwira majoki nyaya iripoyo kachienda unogadzira space yekuti mukadzi wako achidzoka pamba imimi amai majoki pamunotodzoka pamba imimi pa2 weeks next dare remusi wa2 munotodzoka muchikupura kuti kumba kwekwe chikugara sei imimi ati bedroom yenyu munoizeya makasiya pamba zvese mosvika muchipuwa 2 roof dzenyu dzinoenderana nevana venyu nyaya yekunanga horo iyi inokwirwa naamai inini chakaita pamusoro chakaita kuti ndisaudza amai vangu muno munogona kuti muchitovatonga pana vanogona kuti vatidhipasa vana vaningini vaningina vagara kuhoromonza vagare kuno vane hama vane hama dzavo vakadzakawara vakati vakatidhika hama dzinodi futi dzinouya